Sutetwa vehoza rimba band ritwa Jah Manex tinoridza marimba. So tikarekodha album yedu tikutanga kusimuka saso tichingofamba tichitengesa madhiski edu mustreet tichifamba tichiridza. Sezvo hatisati tawanawo vanokwanisa kuti vatisimudzire tichiri kuzviitira tega. Saka sofa tirimo mustreet tokwanisa kumbomudzisa yedu kambichana kari padhiski pedu. Handiti vane michato yavo vanenge vachiita munokwanisa kuridza pamafunctions akadaro here? Ya, tinokwanisa kuenda kwese kwatinoita haiwa. Tinokwanisa kuenda kundoridza even chero mabhawa, maweddings, chero even mabira chaiwo tinokwanisa kundoridza. Alright. Muchikwata chenyu muri vangani? Tiri 5. Muri 5. Alright, ko vamwe vasipo ndanani mazita avo? Vasipo pana Andrew Magwira, Magelo Batura na Joy Kachairo. Okay, asi nhasi uri kufamba winani? Asi ndina Linton Cheta. Vangade kukuhayai kana kuti kuya kuzotenga CD renyu ramukutaura nezvavo vanokuwanai panhamba dzipi dzacho? Panhamba vanotiwana pa 0779 394 020. Ndichadzokora zvekare 779 394 020. Handiti chimbotiroverai sample yekuti nzoti munokwatura zvakadi pamhanzi wenyu wamuri kutaura kuti muri kutengesa pano paSly Media. Thank you. Pindirai baba suwa pindirai samatenga oh pindirai baba pindirai samatenga pindirai baba suwa pindirai samatenga oh pindirai baba tinokukumbirai kumabasa patinoshanda baba tinokukumbirai samatenga ndinganidzo dzakawanda tinosisira samatenga asi tinongochemera kwamuri samatenga oh pindirai baba tinokukumbirai kumabasa patinoshanda baba tinokukumbirai samatenga ndinganidzo dzakawanda tinosisira samatenga asi tinongochemera kwamuri samatenga oh pindirai baba. Thank you so much. Mashoko ako ekupedzisira kumafans ako. Right. Kumafans tinongoti mafans rambai muchititsigira. Then vanenge vachikwanisa kuti vatisapotewo nepavanokwanisa napo isusu tinongosvika muchini. Munogara kupi imimi? City based kuEpworth. Alright. Mane nguva yakadii muchirova marimba? Ratanga 2010. Saka album renyu ndo album rekutanga? Handitika. Muri kuda kuenda kupi new music? Toenda kumberi chero. Hatiti? Toenda kumberi chero. Handitika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo maita ino kutipa mukana wekuti taura nemi paSly Media. Thank you so much.